gore rino akudyiwe rinopisa dumela makulu hazvina kumira zvakanaka. Ndauya ndine nyaya yandasangana nayo ya uyo anoitwa Bima. Ndo vanenge vachichimhanya kazvema elections vari muZanuPf vanenge vachita kuti kana even marally vanenge vachiorganize muZanuPf kuti zviite. So panapa muri Zimbabwe varitaura kunzi ZanuPf political commissioner comrade Mike Bima has appeared to the electorate to vote in large numbers for the ruling party in February 3 by-elections and bury the opposition formations, which he said has nothing to offer. Aya. No politics dzacho dzemuZimbabwe ari kunzi aiwa vanhu chienda tinovhota in numbers kuti tibva taviga opposition, but inini hazvisi kumeka sense to me because vamwe vacho vari kupinda uncontested ka vanenge vachikwikidzana nani ikoko. Kungonzi wapinda waisirwa candidate nana Shabangu. Shabangu ndiani? It's obvious, it's an obvious shot. Angoma campaign but zvekuzonzi to bury opposition formations in Zimbabwe atinenge rato drama. Nyika yese inotodiwa opposition, inotongodiwa boss. Wana iwe vana ava zvimwe zvacho vanogona kutadza kuona meaning yazvo kana kuti use yekuva neopposition munyika kusvika azodzingwa iye kuZanuPf kwacho ikoko manje ndo panozora kuti ave opposition vakakosha kunge varipo, because ukuona kuti hurumende ikagara isina opposition makatanga kuitirwa zvimwe zvinhu zvisipo kana kutanga kuzvambaradzwa zvisiri izvo yazvo, ndiani anozomira achikutaura kuti aizvanyanya zvekuitwa? Ndiani? Hapana. Kana muparliament pakangotanga kungonzi right takutoronga zvakati tatora zvese zvinenge zvingopasiswa ingori oto iwo manje unonga wazobviswa ikoko kuZanuPf. Ndipo unoona kuti zvimwe zvacho waingoita amene kana kwakuda kufadza mutengi, but zvimwe zvacho it's unnecessary. Munyika yese inotongodiwa opposition. That's my opinion. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndakubatira panapa nhasi pachannel ine yenyaya version. Kana uchingotanga kusvika pano ye first time yako kusubscribe ndibhadharise mahara, ucomment, like, or share. I am the Nyaya Matician. Ndoramba tichidzoka ndikuwekera nyaya semets. See you in